Saka noupenyu hwaakurarama manje unenge wakutongofanana nemunhu asisatoverengeki panyika, nekuti hapana kana kubasa hakwanisi kuenda, mukadzi hakwanisi kutora mukadzi. Saka ndozvinhu zvakandiomera, saka ndakazoenda kuti dai ndabatsirwa. Usachema mama, zvinoita zvakanaka, zvinoita zvakanaka kuti titonge tiri pano tichitosvika tichiita zvakanaka. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Iyi ipart 2 yenyaya yatakabva kubuditsa pamashure apa yemukomana anonzi Kuda Kwashe, uyo akapfimba mumwe musikana kumacheke, but musikana wayo aiva mwana wen'anga. Saka kubva ipapo, kubva musi waakamupfimba, upenyu hwake hwakabva hwachinja. Zuva nezuva nhengo yake hairari, anenge achinzwa kunge ari kurarwa, uye iye achirarawo nemunhukadzi waasingaoni. Saka kana muchida kuti munatsoona zvizere, dzokai the previous video muone kwakatangira, kuti tibatirane. Kune vanenge vasati vabaya subscribe, ndokumbira mubaye subscribe, like and share. Ndidzokoro part 1 iripo paYouTube pedu. Regai tinzwe kuti nyaya iyi yakazopera sei. Saka zvakapedzisira kuti kare zviri kutoitika nana, izvozvi zviri kutoitika patakatogara vana ukutorarorwa naye kana kuti uri kurara nechinhu nezvidomano zvikwambo zvinhu izvozvo zvinogara zviri pentiri, hazvichatomboendi, hazvibvi, hazvisi kubva pentiri. Ndachiteerera zvinhu zvoke izvozvo. kuvhunduka. Saka ndakati zvinezvi kwazvinosvika handizvidini, handizvinoni. Saka ndakaenda kumuchato kwakakupisa munhu, ndakamusiya ngera handina chekuita neni. Chitara ndine kamari kangu aka paseke ndanga ndafunga kuenda kunokumbira kuti ndibatsirwe, imi hamunawo, inini handinawo kwekuitora ndobva ndisina. Ndikati kuda dai ndine mari ndakudini, ndakubatsira yakawanda. Zvino ine handidino, handinowo ndiri kutoshukuka. Alright mama, nimbodzoka pamuri ndichisira mukoma. Makambozamwa here kana kuenda kuna chechi? Takaenda nezvo zvinombotaura namama. Takaenda kumaprofiti, ndo watatichingoenda. Wanenge wachingotsanangudza kuti wakapfimba mukadzi wechikwambo, asi mhepo iyoyo yakakonzeresa kuti undosangana naizvozvo ndemumusha mako, ndo munewo musina kumira zvakanaka. Saka kuti wazobatsira dambudziko racho kuti zvipere zviitewo zvakanaka manje, ndo pari kutadzikwa. Asi kwaunenge uchienda, kwetinoenda kwese kuvanhu avo maprofiti, ndo kwatachinyanyosimbira. Waingotaura zvimwe izvozvo, asi kuti dambudziko ribatsirike manje hapana chimwe chichichinja. Apo wachitaura kuti zvikaramba zvakadaro achadzimana matomushaya, achangofamba achienda indi. Zvakaiswa paari ndezvekuti mukadzi wake atove naye, haarori, haadini, haana chimwe chinhu chaachaita, achagumisidza akutongofamba musasamuona. Alright, ko imimi hamuna mbozoedza kubata vanhu vacho vanenge kana kuzama kuvanhu vacho vaakamboenda chinotsvaga basa muchionatsokutsvagiridza kuti hapana kubatsirwa kwavangaitwa. Inini handina kuzosvika ipapo nekuti iye ega akatomboenda ega kumba kwacho ikoko, achindotaura nevanhu vacho kuti ndendiri kukumbirawo kuti mundibvisewo zvinhu zvamakandiisa. Ndakapfimba mwana wenyu ndisingadi
ndisingazivi. Vana mbuya vana sekuru vanogara nemwana iye vakataura kuti hatina zvatakadini zvatakakuita, dzokera kupi kubasa kwako, kumba kwako. Sekuru waisenzerwa nemwana wangu wakadzimanawo futi, waendawo futi kundotaura nevanhu ivavo kuti handiri kukumbirawo kuti muregererewo chinyi mushandi wangu, mwana wangu, nekuti anopfimbawo asingazivi kuti mwana wevanhu apfimbwe. Saka ndiri kukumbirawo kuti akatadza akapfimba chinyi mwana wenyu. Ivo vaingoramba vachiti hatina zvatakaita mwana wenyu, hatina zvatinoziva. Saka inini manje kuti ndiende futi ikoko, semunhu ndisina mari, ndinotambura, ndakazeza kuti pamwe ndinogona kundopfuma futi vanhu ndoparamura, ndochinzi futi ndochinzi wauya kuzotipfuma. Saka zvinhu zvine zvakangondiomera kuti ndaifungidzira kuti pamwe dambudziko ringapere pakungobatsirwawo ndisina kuenda hangu kuvanhu ivavo. Dambudziko iri mama nemwana wenyu pakugarisana zvakufamba sei? Mwana ane problem akadai. Pakugarisana naye ndinogara zvangu. Inini handichagari pano, handinotokaona kuti padongo. Inini ndakaroorwa kumwe kumberi uko, asi mungori munhu. Saka uyu anga akutogarawo pano achida kusimudzirawo musha wababa wake. Saka neupenyu hwaakurarama manje unenge hwatongofanana nemunhu asisatoverengeki panyika, nekuti hapana kana kubasa haakwanisi kuenda, mukadzi haakwanisi kutora mukadzi. Saka ndo zvinhu zvakandiomera, saka ndakazoenda kuti dai ndabatsirwa. Usachema mama, zvinoita zvakanaka kuti titonge tiri pano tichitosvika tichiita zvakanaka. Ndiye mwana wenyu kutanga kana kuva? Iyeyo ndiye kutanga. Kune wamwe wanin'ina wake. Havana mbobvira vasangana nedambudziko iroro? Hawana kusangana nedambudziko iroro, vanotongosanganawo nematambudziko ekusanganawo nezvimwewo zvinetswa zvichizongondosangana pakuti mhepo ndeimwe chete iri kukonzeresa matambudziko iwayo, asi asinawo kufanana. Hapana atamboita zviri kuita urombo. Ndanzokukomana achiti makaenda kune vanobatsira, vanenge vachiti pane kuita munhu. Mimi sekuziva kwenyu pange paine chimwe chinhu chinozoita chakazokonzeresa kuti mwana azosangana nedambudziko rakadai so. Inini pandakange ndiri mumusha munomo mekwaMatukutiri, mekwaMadekutsikwa, handina chandaizivawo kuti mune zvimwe zvinhu zvakashata zvinonetsa. Asi ndinozotongonzwawo zvakutaurwa kunzi nemaprofiti kwetichienda vachitaura nenyaya dzekuti mumusha muno mune vamwe vana baba vake vari kunzi vakuita zvekuromba, vanobata-bata. Saka hauzozvizivi kuti ichokwadi here kana kuti chinyi, sezvo mwana akurwara achidai. Ndozvo ndinongoitwa zvokunzwa kuti pane zvandakaona zvakaipa ndichiri mumusha memwana uyu, handina zvandakaona. Munguva wangu kubva patiri kutaura pane chamambokuerenza patiri pana patiri kutaura nenana mama. Hapedzine ndisiri kuteerera. Pamwe pacho zvinhu izvi ndakazviteerera ndotozinzwa, asi ndakaiginowa. Pamwe pacho ndogona kusazviti ndikanditeerere, nekuti ndiri kuteerera nyaya dzetiri kutaura. Hanzi inini ndiri dhongi remunhu wekumba kwedu. Hanzi inini ndiri mukadzi wako. Tinoshuva kuti zvinoita zvakanaka. Saka anenge achitotaura nekuti ari kutonzwa zvatiri kuita. Hanzi kumba kwawo wane girasi.
munosara moita zvese zvomunoda kuita, muchitoita izvi zvese zvitori mugirazi kumba kwavo vari kutozviona. Zvati kutoita ipapo vari kutozviona. Vari kutozviona kumba kwavo ivo vanhu vachiwo. Zviri kuitika munyika ina 2025. Saka ndatambura. Saka ndanga last time shoti mimi ndiri mukadzi ndiri murume. Ndizvozvo. Ende musoro wangu unovibrata. Nokuti musoro wangu wese unotamba vibrata. Munoti chii zvono handizivi kuti chii. Musoro wangu wese unoratidza kuti une zvinhu kana kugotso kune chinhu nechi chinokwidza nepakati pemusana. Zvatini musoro wangu unochitamba une kakuvibrata kwaunoita. Handizivi kuti chii. Nditi waitere ndakambodaidzwa nemusikana wacho iye ndikaenda ndikasvikomuona achinja asisiri iye. Musikana akandidaidza muri musi weSondo, musi weSondo neitori Sondo ndiri paofu. Nhari masikati ndaenda padzimba dzavo dziri nechepamusoro, ini ndiri pazasi pacho muchisango. Ndapinda nepachisango neti iye aidzika achienda kugadheni kwavo, ndaitomuona kuti ari kudzika kugadheni. Live zvacho zvekudaidza nazvo pachena. Zvechokwadi chaizvo. Kurota. Madaidzirwo endakaitwa noti madaidziro akandiita kamunhu. Akanditi haunyenge. Kumadziso angu aya ndaitoona nhengo yechirume nebhurukwa richibviswa rechikadzi. Ndizvo zvinhu zvakandiita kuti ndiende. Ndati arega nditende. Ndaendapo. Panhu paainditaurira ndakakwidza nerodhi. Iye ndamuona vadzika. Ndati ngandipinde nepakati apa. Mutori mupirimisi memuyadhi mavo. Nedzimba dzavo. Ndadzika ndamuchingudzira bvaamira. Naitwa nebhaketi aitodzika kugadheni. Pendakasvika padhuze naye ndakawana akachinja fesi, ndakatoti ichembere. Nokuti ndakabva ndatoridza tsamwa ndamufuratira. Pendakaridza tsamwa ndakabva ndatomufuratira. Ndamutarisa futi ndakabva ndamuona achidzika. Ndati munhu zvanditoya kuno kunyengera zvaari kuramba achidzika vanhu apa achinja futi. Ndaridza tsamwa apa ndabva ndamufuratira. Ndakangoshinga ndamboti ndimumerere. Ndaona munhu haasi kuuya bo. Ndati arega ndibve pana. Ndakabva ndatoenda kumba. Ndatoenda hangu kunorara. Matosiyana naye. Mukachembereka kana kuti naye haana chakataura. Haana chakataura. Akangochinja bedzi. Ini ndobva ndaridza tsamwa, ndamufuratira. Ndamutarisa futi. Ndatoona akabva atoramba achidzika. Ndatombomumirira nchiti pamwe achadzoka. Haana kudzoka. Ende handina kana kutomubvira ndakazvitya kana. Hapana here pfungwa dzedzi dzekuti ndinozviitira kuti ndichikusembesai. Kuzwa munhu kana asangana nemadambudziko akadai anenge kuti adai upenyu hwangu hwatoguma. Hapana pfungwa dzakadaro dzinomboema munhu. Hadzisati. Ndozvandinoda kuti mukoma wangu musazombofe haisitombori solution. As long as muri mutano muri upenyu kudai, so panowanikwa solution kana kuti mhinduro inowanikwa. Hapana chimwe chamuda kundiudza here chamusina kundiudza? Pendakaenda kumba kwavo ndikuona makumbo angu, ndikuona mazimanga ese ndinawo. Akanga asina kana. Ini ndakakura ndisina manga. Ese makumbo angu ese kana kutofamba nawo ndakakura ndisina manga. Asadaro. Akabva atsemuka. Haasi kutombopera kana ndatoneta. Haperi. Haasi kupera. Haasi kutomboziva kuti chero ukadii. Haasi kupera ba. Haperi ba. Hamusi kutomboona kana zvakaita. Haasi kupera. Ende ndaane nguva hombe ndinawo.
Zvakusvitsa 2 years chero kukwesha chero kadii haaperiba haasi kupera mangaya haaperiba wakabva pana pausina manga ane ndisina manga inini ndi ndakakura naye ine ndisina manga akakura asina manga tichitogara panapo tichidini tichitobikira mukicheni saka asitorina manga ndichitoti makumbo enyu akanaka ndakazotoshamiswa ndichiona makumbo akaatemuka ndikatoendawo kutemuka shoma makumbo zvakatota saka zvinhu izvi saka takuona kuti zvikukonzera kuti nekushandiswa ikoko nokuti handiti ati munhu wacho ati anzwi ridhongi zvakanzi ndiri dhongi plus ipopo musi waakasvike urareko akati ndakanzi kumura bhutsu bva ndamira bva ndazodzitenderera yadhi vakatonokorwa asi inini pamwe panondirwadza kuchinhwana chinondirwadza ndechekuti hanzvadzi tinayo asi kuti ngatifambe nemwana hadi hanzvadzi yeye munin'ina wababa munin'ina wababa wake babake akashaya wakashaya pasara munin'ina wababa hadi hadi anenge achiti reason ndeyema haana kuda kutaura akangoti musi waakandiona achitaura kuti ndandafunga kuti ndifambe newana saka muwataurire kuti zvanya baba ndida kumboti tifambe uyu wacho bva ndamutuma kuna mukadzi wacho kuti chienda untaurira mainini kuti zvanzi newana ngati zvakanaka ngatichironga kuti tinoita sei mari dzacho dzekufamba aenda mwana uyu wakabva wapinduka mainini wayo mukadzi wababa waya naye baba munini wacho wari wairi zvikanzi mwana muri kuti pfuma kana muchiuya kuzoti ngatifambe muri kureva kuti tisi tiri kukonzeresa saka kana tiri kufamba imi ndimunobhadhara mari dzacho dzekufamba nezvinonge zvichidiwa ikoko kwetinoita kufamba kana tapedza mukasandotibata mobva munotiripa ende mukadzi wangu muripa nekuti muri kuti mukadzi wangu akaromba saka kana achitofamba tiofamba nemhuri yekumusha kwemukadzi wangu pahapopota vachiti tida kutoti tiite dare kuti matipfuma nekuti mataurire kuti ngatifambe saka kutongoti kumhura akuchisina rubatsiro hakuna ariko akumhura hakuna rubatsiro ndo hakuna futi munhu watombotaurira hapana iwawa watete iwawa zvinotete wacho wanenge wari kutotamburawo wari kutomboedza kubatsira ndo wakatobatsirawo nemari yekuenda kupi kwamutare kudiamond fm kwatakaenda ndiwo wakatotibatsira kana chimiro pane vanhu chaipo handina hapana chimiro chaicho pane vanhu nditongonzi zvimboonekwa semarara ndingori marara ndingoonekwa semarara saka hauna shamwari handina noti ndingori chiseko kasi noti dambudziko rese iri nditori kumacheke vanhu vese ndakazosara ndoya kunokuva kutozviziva rebesa saka vanhu vese wasanga wekumacheke wekuno wese wanongoti bedzi kuda anopenga akupenga saka ndingori chiseko chevanhu endewo baba wake wacho wasara munin'ina wababa wacho wanototaura nevanhu wemunyika wachibvunza kuti ari kuita sei zviri kuita sei asi kuti wabvunze mwana wavo feya awaiti ndikuona ruko rwangu pane zvigume zvingani 5 pane 5 zva4 3 ndazviitira kuti vapuva kuti munhu ane njere dzakarasika hakwanisi kana kutombozviverenga uyezve hakwanisi kana kuziva kuti zvatapudza zvireva kuti chinhu ichi chiri kutoitika chaizvo kana ini zvomuri kutaura mwanangu ndakambonge nguri yese yauya achigara kubva January ndichimuona mazuva ese ndakada kuda kuona kuti mwana uyu asi pfungwa dzake dzakurasika ndichiedza kuda kutarisa kuti ndione pane pari kurasika asi ndayanzoona kuti hapana pandinomboona pari kurasika kazhinji kacho anotondidzora inini anotonditaurira nyaya dzekutoti ndotoona kuti chiti zvedu ndindotorasika anonyatsoziva zvinhu chaizvo dambudziko riripo ndeirori ndaifungidzirwa kutoti pamwe pane kutaika kwenjera ndakakushaya zvototi mukatomupa basa anotoita ndiye anotondibatsira
kana kuna tete wakandoita majute kutete nhasi handisinodawo kubatsira irya nimboindawo kundobatsirawo mhai kumba kwawo achiuya achindibatsira achiita sei kana akatoshaitawo zvimapisi job anotochengeta kamari kana akapisenzera kana $2 $5 achitosungirira kuti tete chengetai ndoda kuti ndirapwe ya saka handina pandakaona pacho muprofiti takanga takaita zvatakaita izvi handiri mukona zvatakaita ini ndanga ndiri kuno kumuprofita akamira saka awa mai wanga wakadai uya akadai saka muprofita akabva pachibva andobata mwana handimukoni achibva andobvudza kuti baba mwana uya wari kupi mai wacho achibva wati wakafa saka handisi kubvudza baba wake chaizvo ndiri kubvudza baba wasara izvozvo vakamira sababa pari zvino munoziva kuti akaridza tsama akati aikona kudaro mama rubatsiro rwamukudai zvinezvi chairo chairo nokuti patichaburitsa efudheri vanhu vakawanda vachada kuba kunyatsokubatsira kuti muitaure zvamunyatsokuda inini samai. inini zvandiri kunyatsokuda samai pamwana wangu ndezvekuti mwana wangu arege kushandiswa zvekushandiswa kwaari kuitwa zvese zvese zviri kuitika kwaari zvisina kumbobvira zvakaitika muupenyu hwake zvaakawana ari kugara kumacheke zvese zvakawanikwa ari kumacheke zvese ndandiri kukumbisa kudai zvakwanisa kubatsirwa nevanogona kuti wazvibvise mwana wangu osara ari zvaakanga angori. ndikuona maziso ako akati kuti haamborwadzi. Inyaya yekuti madziso angu ndakakura akatsvuka nenyaya yekuti ndakaisa muhonde ndaenda nambuya wangu noJoja Machuru saka ndo pakatanga kutsvuka madziso. Haarwadzi haarwadzi saka nyama haumbonzwi kana pamwe panorwadza. hapana iye anototaura kuti nandirwari inyaya yekuti handizorati inyaya yekuti futi kana wakadzi wacho ndotongoita zvichihure asi kwete zvekunyanya ndosaka inyaya yekuti mukadzi handisi kukwanisa kupfimba upenyu hwako uchadzokera zvichanaka matestimoni muchirungu kana kuti zvapupu kuti vanhu ndakambosangana nezvinhu zvichazonaka usambovhurwa wakazvinetsekera orit handizivi mama pane chinhu chamuda kutaura tisati tapedza hapana anotete zvinoita zvakanaka aivaina hapana ini ndotenda nekuuya kwawo aiwa kuti wanowimbika wandibatsirirewo mwana wangu uyu aiwa anoita zvakanaka amoniwo kuti ndinoshuvirawo ndichionawo ndichiuya panapa ndichiya sadza tichidzingirwa nekazukuru ichokwadi takude muzukuru wangu saka ndozvotikuda unoziva kuti mwoyo wangu handina hangu mari yacho unoziva kuti ndinoenda kumarikiso ndoupenyu hwandinorarama yekuti ndizoonewo kuti mwanangu enda unoshandirwa apo inondirwadza nekuti upenyu hwake takudawo kazukuru ndinodawo kazukuru kuti ndosvikawo panapa nditi wamwe wake wese vana wairwai zvinoita mukuti ndokokutenda ine nguva yenyanguma wangu aiwa maita hei maita basa tinodzoka futi panapa taakupupura tichiseka kuti chamwari zvichiri kuitika tova nekutenda kuti zvinoita zvakanaka zvinoita zvakanaka handizvika